ndakasungwa 2022. Mushando ndakasungirwa ndiye ropa. Kuuya kwandakaita mujeri pane zvinhu zvandakadzidza kuti kuuya mujeri hazvive kuti upenyu hwako hwaita wabva wemujeri. There is life after prison. Inini ndichipinda mujeri ndasingagoneka kana kuvaka, asi ndakadzidziswa. Now it's our correctional service. Ndakadzidziswa kuvaka nemaofficers edu. Tichaita jeri harichaita ngeriya riya rakudhara renguva yaSmith iya. Jeri razvino rangofanana nekomindi dzepasi. Izvezvi kuuya kwataita kuno tambo yatakabatirwa futi. Tambo yatine escort yekunzi hanzi inoshamisira stivi. Takuonekwawo sevanhu, sesociety yepanzi. Ini ndichipinda mujeri ndakazodzidziswa kunzi kana uchida kushanda nesimba usiye zvekuba nerobha, unofanira kudzidzira basa. Jeri unodzidziswa unodzidziswa carpentry, mechanics, building, even sewing, zvezvinowanikwa. Saka society yemujeri, community yemujeri yangofanana necommunity yepanzi. Zvichireva kuti zvinoitwa mujeri zvakakwanisirwa kuitwawo panzi, zvinongoitwa panzi ndozvikuitwa mujeri. Zvichireva kuti zviya zviya zvikunzi hanzi kujeri kunorohwa vanhu, kusina izvozvo. Zvinonzi vanoshungurudzwa kujeri yosungwa, hakusina izvozvo. That time, it was time of the past. Yakapera nenguva yacho. Saka patauya pano, chinhu chandifadza uwandu hwevanhu vauya kuno prison. Taridzirwa music, tikaona zvigure, tikaitirwa bendi, izvozvi tirikuona mutambo uyu. Zvichireva kuti zvinhu izvozvi zvaisamboitika kudhara, but nokuda kweutungamiriri munyowani New Republic yaunangagwa, aiwa zvinhu zvaakuita. Even kujeri kwacho totodya nyama everyday, rice todya, tii nechingwa todya, nemajarini nemukaka zvese zviriko. Hakusina zvekuti hanzi munhu anonzi iwewe unopiwa tumatemba tutatu kana kuti mavheji tutatu tokuti udyise sadza, kwete. Zviri kungoitawo panzi ndo zvatiri kungoitawo mujeri. Huku totodyawo, nyama yemombe todyawo, yenguruve todyawo, masoseji atodyawo, mazai totodya, everything. Saka zvinoratidza kuti society yedu isusu yemukati yangofanana ndichireva kuti but ndine chisuviro chekuti kana ndabudawo jeri nekudzidziswa kwandakaitwa mujeri kuvaka, ainda kuvaka izvo, mukandipa even plan yenyu yemba kana ine 24 rooms, ndogona kuibvisa papepa ndichiisa pasi. Kufunga for the time being izvezvi ndiri kuvakira kuHQ, kuvaka paHQ, Harare HQ. Saka ndo mashoko andingotaura chete kuti maofficers edu atinogara nawo tinongoita ngemukoma nemunun'una, tinongoita ngemwana nababa, sekuru nemuzukuru. Hakusina zviya zvekuti hanzi officer anokuti hey iwo yapanorara pasi apo udiri kwamvura urohwa zvakapinda. Tinotenda. Ndonzi Thomas Kufa, ndakasungirwa mhosva yefraud. Ndiriwo paHarare Central Prison. With regards to about today, ndadzidza zvakawanda, mainly kuchinjwa kwakaitwa ZPCS, Zimbabwe Prison Services, to Zimbabwe Prison and Correctional Services. Ndadzidza the correctional part kuti they are now preparing us for integration back into the society. I'm sure maona kuti tauya panapa takasununguka, tutamba nemaofficers, tatamba volleyball, tatamba soccer, kune zvakawanda zvichiitika. Kune vema-arts, kune vaita traditional dance, kune veband, vese vari ma-inmates. Saka ndirangotenda to ZPCS nekuronga prison day, where us as inmates were also given a chance yekutamba masports atinofarira. I'm a volleyball player, so we've been given a chance
yekutamba volleyball. We've been given a chance yekutamba soccer, though we are inmates. So I just want to thank ZPCS nekuti corrector pane zvatakatadza. Also tadzidza kuti mhosva hairoi. Zvakaita fanike inini pandakaita mhosva ndaifunga kuti zvapera, pandakazosungwa ndikauya kujeri. Ndauya kujeri, I've been learning a lot, including kutanga nekuadmita kuti ndaita ichi zvishuwa zvinokubatsira parecovery process yako, pacorrectional process yako. Saka about today, I'm happy. As you can see, inclusion and cohesion between prisoners and officers has been very good. So I think that's all.